Saka chazonyanyogonekwa navamunangagwa chiko. Road chai havagoni. Fungai kuti kare pakavakwa naBirchnough Bridge. Birchnough Bridge yakatora makore 2.5 muna 1933 uko kuivaka. Road yekunobuda Beit Bridge yakavakwa kuma 60s. Vakangoita 3 years vanga vapedza. Asi taane makore andosvika 8 zvezvo vachingongodzera Chirundu Beit Bridge Road havasati vatombokwanisa. Mese ukafamba mukati muna Nalupane mese umo hakuna kana road. Amen. Zvakwauri iwewe sadunga munhu kuti unoiona sei nyaya yacho iyi. Kuti oramba uchipiwa $1 here, oramba uchipema mota pa social media here, usina anokuona futi, ndo marwadziro azvo. Unoramba uchisa effort uchisapota chinhu chakafa, usina kana munhu ari kumbokutarisa kuti daita muona uyu. Kurudziro yangu vana baba, vana amai, vakomana nevasikana, ngatitsvagei patinobata nyange zvinhu zvakaoma munyika, kutengesa masweets, kutengesa airtime, kutengesa zviripo, kuita sei. Kana uchikwanisa kuenda kunoba iba nekuti ndo zviriko, hakuna mabasa. Kana uchikwanisa kuita chifambi ita, ndo zviripo. Kana uchikwanisa kuvhura chechi ubire vamwe vanhu mari, kana uchikwanisa kuita nganga yefeki, kana uchikwanisa kuita muprofita wenhema, ita zvinokupa mari. Wosiyana nekupema, kusiyana nekunyengerera, nekuswero nanzva vamwe varume kumashure, varume vezanu PF, vakadzi vezanu PF. Point 5 Creative Studios. Feel the story. They hold the story. Like souls, Mind 5 Creative Studios. Pamwe pacho hapachangoda DJ Holly kuti varamba vachingotaura, varamba vachingokuudzai day in day out kuti musangano wezanu PF waora, musangano wezanu PF hauna chaunotibatsira nacho, musangano wezanu PF hauna zvinhu zvinobatika zvauri kuita, musangano wezanu PF it's not good for nyika yeZimbabwe. Utungamiriri hwava Emerson Dambudzo ratitambudza munyika yeZimbabwe vatishatira kusvika pekupedzisira. Zvakarwirwa nevanhu kuhondo kuti tiwane 1 man 1 vote, tiwane ivhu, ndo zvava kuti havachada ivo. Taakudzokera kumashure. 67 mafarms akupiwa beki kuvarungu. 1 man 1 vote yaakubviswa, mutungamiriri wenyika akuzonosarudzwa neparliament. Tiri kufanira kuenda kumberi, yet he is taking us back. Mutungamiriri akaita sei wamunosapota imimi? Makambonyasokwana here? Ndinozviziva kuti munenge mune nhamo, munenge muchida kupema kuti mupiwe motikari, munenge muchida kupema kuti mupiwe mari. But let me tell you one thing, hakuna munhu akararama nekupema. Munhu akangwara anopiwa chirauro, odzidziswa kuraura than kukumbira hove. Unokumbira hove kusvika rini? Ndosaka tiri kuti manesi ngaapiwe mari, maticha ngaapiwe mari, madoctors ngaapiwe mari, masoja nemapurisa ngaapiwe mari. Votenga zvinhu zvavanoda nenguva yavanoda, vogara kwavanoda nenguva dzavanoda, vachifadaya upenyu huchifamba. But ukaona only 5% yevanhu vari muzanu PF vari kuwirirana nevari kumusoro kumashefu kuri kupiwa mari uko, ndo vanhu vari kubenefita, ndo vanhu vari kuenjoya, ende ndo vanhu vari kuuya kwauri iwewe usina kana $1 wombova kuti shamwari handeka kumusangano, shamwari sumudza stika iri uti bill number 3 bho zvekuti. Vanhu ngwarai, vanhu changamukai, svinurai. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndandati handisi kuda kutaura mafungiro angu, maonero angu, but ndinozongobatwa nehasha kuti maZimbabwenzi sei tisingafunge to that extent yekuti tinopusa kusvika ipapo. Regai tinzwe vamwe
kuti vari kuti chii. But tisati tapinda mukavhidhio randinaro, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake. Regai tinzwe kuti zviri kunzi chii apo. Makadini vana veZimbabwe? Ini ndoda kungotaura nyaya yebumbiro remutemo, kuchinjwa kuri kuda kuitwa bumbiro remutemo iri. Ini handioni kana chimwe zvacho chakanaka mune zvose zviri kuda kuitwa izvi. Chekutanga, nyaya yekuti president ari kuda kuwedzera temu yake kubva 2028 kuti isvike 2030. Isu takabvumirana 2013 kuti munhu achatonga kana kutungamira nyika anoita makore 5. Kana 5 akwana, vanhu vakaona kuti zvokwadi munhu uyu unoziva basa, vanomupa mamwe 5. Asi haazokwanisi kuwedzera kudarika ipapo kunyange achigona sei. Zvino chanyanyogonekwa navaMunangagwa chiko. Tarisai mamwe mapresidents ekune dzimwe nyika ainyatsogona basa. Ndogona kukupa wepaBotswana apa chaichai Festus achangobva kushayika uyu. Festus Mogae akavaka zvipatara zvisingaperi, vana Scottish Livingstone kuMolepolole uko, vana Lobatse Mentau, akavaka mapipeline emvura. Munoziva kuti Botswana haina mvura, asi akavaka mapipeline akareba 360 kilometers maviri anobva kumusoro kuno kunana Francistown kunobuda zasi kunana Gaborone uko, ekutakurira vanhu mvura. Akazviita zvese izvozvo mumakore ake 10 achibva asiya. 2008 akapedza akaenda, hana paakadzoka kuti adai mawedzera ndazoda akandozorora, enda hatina kuzomunzwa nezvake. Aimwa doro rake kana ngoto yake ameno ari kwaari ikoko akazorora, vamwe vachiuyawo. Saka chazonyanyogonekwa navaMunangagwa chiko. Rodhi chaichai havagoni. Fungai kuti kare pakavakwa naBirchnough Bridge. Birchnough Bridge yakatora makore 2.5 kuna 1933 uko kuivaka. Rodhi yekunobuda Beit Bridge yakavakwa kuma-60s vakangoita 3 years vanga vapedza. Asi taane makore andosvika 8 zvezvi vachingongodzera Chirundu Beit Bridge Road havasati vatombokwanisa. Mese ukafamba mukati munana Lupane mese umo hakuna kana road. Saka chii? Mvura vanhu vari kuita kucherera zvibhorani muHarare kunzi mumwe nemwe imba iko zvino yaane tengi. Hapana, mari haitengi, vanhu vachiri kungobhadharwa peanuts. Manesi makamaona achitamba achizunguzika, kuzunguzikira $100 nesi chaiye. Saka chagona chii? Ndozvatiri kuti aiwa, chero anga agona, chero dai anga azounza mana chaichai yaMoses. Kana bumbiro remutemo richiti makore 5, i5. Kana richiti 2 terms, i2 terms. Kana wapedza chienda. Alright, vari kuti ivo zvekare vari kuda kuti mutungamiri wenyika asarudzwe neparliament. Hatingangonobai mombe nepakati kuti hanzi takutobaya mombe nepakati. Ndo zvakanga zvichimboitwa kare kuma 1980 uko. Mutungamiri wenyika aisarudzwa neparliament. Prime Minister, vainzi Prime Minister mazuva iwayo. Zvakambobvisirwei? Vaiti zvinoita kuti vanhu varowane, zvinoita kuti vanhu vakwadzane, toda kuti vanhu vaite zvite democracy ngativhotere. Nhasi zveva kuti ngatidzokerei kuya kwataka aiwa. Vanoda kuti hanzi kwai dzimwe nyika dzinoita zvakadaro. Aiwa, isu vemuZimbabwe takabvumirana kuti president wenyika achachuzwa nemunhu wese. Anoda kunovhota achandovhota achiti ari kuda Munangagwa here kana kuti ari kuda Nhingi. Kwete kunzi tinovhoterwa nevamwe vanhu. Kwete, ndozviri mubumbiro remutemo. Inini zvangu ndakazvimirirawo semunhu ati aonawo zvakasiyana siyana
kune dzimwewo nyika. Ndinoona sokuti dai vaida zvokwadi kuti vanhu vavhotegwe nema-MP zvichibatsira zvavari kufunga kuti zvinobatsira, pane zvakawanda zvaifanira kunge zvakaitwa. Asi tarisai kuti delimitation chaiyo yenyika iko zvino izvi muna 2023 pavakasarudza kuti taugadzira delimitation yekuti imwe nemwe constituency change nevanhu vangani. Vakandotora maconstituency emumatauni, vana Harare, vanani, vakati iwayo ese anenge ane vanhu 33,000. Ndokuchienda kune kumamusha ndokuti constituency inenge ine 22,000. Zvichireva kuti MP wekuHarare ari 1 ari kurepresenta vanhu 33,000. MP wekumusha anorepresenta vanhu 21,000. Kana vakundovhota, zviri kureva kuti ZANU kunyange ikaita vanhu vashoma vaivhotera, ichange iine ma-MP akawanda. Vamamwe mapato vakavhoterwa nevanhu vakawanda mumatauni nechinyumo, vachange vaine vanhu vakawanda asi vane maconstituency mashoma. Zvichireva kuti ZANU, president anobva kuZANU acharamba achitonga nyika ino nekuti anenge aine maconstituency akawanda. Uyezve izvozvo kuti zvigadziriswe zvinotoda kuti tidzokere kunonyora zvimwe zvakawanda zvavasiri kuda kuita. Izvezvo vari kuti delimitation vakuda kuiendesa kune rimwewo sangano, hamene kuti nderipi ravari kuda kugadzira zvekare imomo muCAB 3 richange richiita izvo zvavari kutadza zvavakabatanidza 2023 neZEC. Vakuda kuzvitira kumwe, vari kuda kudzorera futi masimba iwayo kuna Mudede futi ekugadzira voters roll. Munomuziva Mudede zvavaita kwaregistrar, ndokwavari kuda kudzorera. Isi tiri kuti kwete, ngatimbotanga tagadzirisa zviripo izvozvo. Vanhu ngavambotanga vambovhota vasingarohwi. Delimitation ngaimbotanga yaitwa zvakanaka pasina kubiridzira. Ma-elections tochipinda imomo, maballot paper achiuya, tichivhota, munhu wese achivhota murunyararo. Havadi kuita izvozvo. Vanoti zvinokonzera mhirizhonga zvekuvhotera president. Anombokonzeresa mhirizhonga yacho ndiani? Ndiyo ZANU. Ndo inorova vanhu, ndo inoitisa zvese. Ngavangomira kakurova vanhu kuti aiwa vanhu imbonovhotai, votai zvakanaka. Ndo saka tiri kuti aiwa bumbiro iri ravari kuda kuchinja. Ngatimbotanga taimplementa zvese zvirimo. Even mukanotarisa kuna Gender Commission vari kuda kuibvisa. Asi zvayakaisirwa imomo zvichiri kufanira kuramba zvichiitwa. Ndo saka tichiti isusu for makore parliament, I think E4, ticharamba tiine madzimai anongotorwa achiiswa muparliament kuti voice ravo rirambe richikwira. Zvino madzimai iwayo anga ari kubatsirwa futi neGender Commission. Maakunobvisa Gender Commission iyoyo, asi constitution iri clear, iri kuziva. Patakaita constitution taizviziva kuti zvinhu hazvina kumira mushe kumadzimai. Saka ngatiwedzere mavoices emadzimai so that pavanotaura hatisiri isu varume tinonodecida zvinofanira kuitwa pamusoro pavo. Ivo vanenge vane voice, vakuda kubvisa futi izvozvo. Saka zvakawanda zviri muCAB 3 zvavari kuda kuisa, zvatiri kuti kwete. Alright, tikadzokera kunyaya iyoyo yokuti alright vari kuda kuwedzera matema apresident. Bumbiro rinoti mboti chiko kwekupedzisira kwaro kuti kana maakuda kurichinja munoriita sei. Rinoti pane zvimwe zvirimo zvinoda referendum. Saka ngatiitei referendum yekuextenda makore yakazvimirira. Kana maramba muchiti ndo zvamuri kuda, ngatiitei referendum. Bumbiro zvekare rinoti chero mukaita referendum ikawina ZANU or whoever wina, hazvifaniri kubenefita aripo izvezvi nhasi. Saka kana matizve alright mawina ukoko
maakuda kuti Mnangagwa avepo, tinoita futi imwe referendum yepiri yekuti zvichinzi zvobenefita Mnangagwa aripo nepariamendi iripo. Saka ndosaka tiri kuti aiwa izvi zvecab 3 izvi cabbage 3 iri kwete, ngatisiyanei nazvo. Ndatenda. Makadini? Right, hanzi ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe, ane meso ekuona ngaaone. Handina chekuwedzera, handina chekutapudza apa. Amen. Zvakwauri iwewe sadunga munhu kuti unoiona sei nyaya yacho iyi. Ehe, kuti oramba uchipiwa madhola here, oramba uchipema mota pa social media here, usina anokuona futi, ndo marwadziro azvo. Unoramba uchisa effort uchisapota chinhu chakafa, usina kana munhu ari kumbokutarisa kuti daitamuona uyu. Kurudziro yangu, vana baba, vana amai, vakomana nevasikana, ngatitsvagei patinobata. Nyange zvinhu zvakaoma munyika, kutengesa masweets, kutengesa airtime, kutengesa zviripo, kuita sei. Kana uchikwanisa kuenda kunoba, iba, nekuti ndo zviriko, hakuna mabasa. Kana uchikwanisa kuita chipfambi, ita, ndo zviripo. Kana uchikwanisa kuvhura chechi, ubire vamwe vanhu mari. Kana uchikwanisa kuita nganga yefeki, kana uchikwanisa kuita muprofita wenhema, ita zvinokupa mari. Wosiyana nekupema, kusiyana nekunyengerera, nekuswero nanzva vamwe varume kumashure, varume vezanu PF, vakadzi vezanu PF. Hazviko zvinhu zvakadaro. Munhu ngaashande, munhu ngaazvishandire. Ndonyaya yanga ndingori nayo zvamanje manje. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, to it is bye for now. Let's meet in the next video.